paka mu studio vapindira kapapa Isabel Boshongora Washington Marimira lekezani katimve kuti lero uno aratiphatiraniko baba Isabel papa pati papa Isabel zviri seiko mwanakomana wekudimba zvakarongeka chokwadi zviri kubuda sweet chero neni kungobvunza zvangu zviri kubuda nice ndiri kutozviona kani ende unoziva nzvimbo dzinofana kumbopota uchimbobuda uchienda ndizvozvo uchimbodzoka uchidzoka muzukuru anga rasika kuti ndimere Samu hanzwa ndisekuru kuinda kutsukirira so kuita keda ndikati keda ndakandiri kontutu yes Samu ndandiri kwa Bulawayo vaudze kuti weather yokobulawayo kwanga kuchitonhora kwanga kuchipfunhirira nguva yatakaona zuva ndonguva shoma yes yakawanda tanga tiri mubvute tichibikwa isona kedo tiri makedo chaiwo aiwa rega tingopaka kutenda aiwa kobulawayo kontutu Mati South aiwa Mati North yes vese vanga variko even nemamaprovince vakauya kutrade fair vachele chovicho Zimbabwe zvinodakadza asi ndoda kukuziisa mhuri yeZimbabwe kuti chimuti chinozivikanwa kuti chiri hei mzukuru kanyemba atizokwanisi kushanda musukuru tinozviziva kuti shungu dzokunakirwa saka mamasessions ari kuita sekana national film chibatwa kudaro vanongozotyawo maruvhurovhu mabvurubvuru zvazvinodonhera pasi kana mubhaibhiri zviripo nasemakabatire kwavateereri ndiko kwaBulawayo kwacho kwandakaenda zvasingaite kuti ndingozodzoka ndisina chatatura azvikutini mwana akarova boyfriend yamama kupela ndava aizviziva kuti boyfriend yamai zvokutozviziva kuti zvamuri kuita zvika makutotinyangatsazve muri kutinyangatsa zvamuri kuita zvinhu cheshana ndega ndobva ndarwa but nyaya yezoindo pakadzika Zimbabwe patakaitakira tiri kwaBulawayo yange ichiri nani izvozvo kufamba kwemazuva amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko yadzika baba pati ayadzika batai makadaro ndobvapo ndopinda pamutoko pachifi chimoyo apa kunyorera pfene kumapfuno baba vari kubva kurufu kwavanga vaenda nemukadzi wavo ndombi kunosvika kumba vapinda mumba ndokutaka kurwisana apa ndikokupa mbijana vari kukati vekurwisana kudaro amai vachibvotaka kuchema yanga yanguva yekuti vanga vatorara chikonzero vanga vangosara vari ivo vari malisecha sevanhu vari mubedroom avo mwanangu ndakufa apa baba vachirova amai mwana achibva apindira mumba ndokoti amai vari kutorohwa apo baba vakatsika musoro vari kuzama kuswerera demo mwana akati amai unofeka ndokungobuda panze ndokunonga chidhina ndokuchirovera pasi pisi yakasara iyoyo hold zvakazoitika kumberi ndikupei zvakaoma nyaya iyi ine rufuka pakafiwa apa ramba wakabata muteereri mudhara wekwaRusape uya wekudanana nemwana womukadzi akatomupa mwana ndikataura nyaya yekuti amai vari kushukurudzwa Zimbabwe nenyaya yekuti mwana akudanana nababa amai ndova kuchiti amai nini vari kutotumwa kuenda kufodya nyaya ikaenda kwamambo ikatongwa ariko akashivadzira kuti madzimambo ariko vari kutonga yakazopinda mapurisa mukati baba achibva bata vakandwa mukati vakandwa mukati svikanzi nemurume ari koti handizvizive zviri kutauriwa inini handizvizive svikanzi no problem koti ine zvainoita takutora mwana tiende kuma-DNA test achibva abuda kuti baba ndo muridzi wemwana vakapa mwana womukadzi mwana ndobva vanzi 20 Zimbabwe baba vakapiwa 20 makumi maviri rambai makabata ipapo vada kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa nhamba dzisingaitatize iyi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 musadzibhipa musatambira padziri musafana neprivate number kana mukangonzoti ndibhozho itotsudzirai ndikwanise kusvika panzvimbo ipapo ndinotenda muri yeZimbabwe tinotenda kaZimbabwe 13 minutes to 10 ndopafika nthawe pane manje baba Isabel is ready kuti vadzibhoshongore hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti
mpaka Bulawayo. Chiri kuti kudini ko chokontutu. Icho kwa dimu dia Zimbabwe. Ndiri pano yandu zora panapa. Ndiye ku Bulawayo. Nyaye ku Bulawayo yakamira yakadaiso. Kuna baba bakarura mukadzi wawo. Ndiye kuita vananu kwenda kuita over 3. Pavana vatatu apa pane mukomana mumwe chete nevasikana vaviri. But chakaitika ndechekuti musikana wokutanga ndiyo first born. Yakaroorwa aipo pamba. Which 2 ndiye mukomana ino second born akaroora ane mukadzi wake. Kwazoita third born. Third born iri pamba iri kwenda kuchikoro. Akura say third born. Third born from 2. Okay. Ari kwenda kuchikoro. Achienda kuchikoro kudaro. Mukomana uyo anotomboyawo pamba. Achisvika pamba baba vake vanoenda kubasa. Baba vake varipo. But baba ava na amai ava vanhu vatori nemba yavo. Nemhuri yavo. Asi mwanakomana nemwanasikana avachagari pamba. But vese vari mukati menzvimbo yeBulawayo. So zvakaitika ndezvekudai so. Amai vepamba apa vane vana vatatu vakaita chikomba kana kuti boyfriend. Mukadzi wemurume ari kudanana naamai ava akabva azviziva. Aibata mameseji uri wakumba, akabata mameseji anori wakumba. But ivo vanogara padhuze navadhuze vari mukati menzvimbo yekupelenda. Vari mupelenda vakudaro mukadzi uyu anoziva vana vemhuri iyi ine murume ari kudanana ine mukadzi ari kudanana nemurume wavo. Saka vanava uyu akaroorwa akaenda kwake, uyu akaroora uyu akugara kwake. But ari mupelanda vaimomo ari mukomana. Musikana ndiasikazikane kwaari. But mukomana akaroorawo akabuda mumaoko mana amai. Ndokubva akurodyawo kwake ari mupelanda. Saka amai vari kutorerwa murume naamai vemukomana uyu vanotoziva mukomana uyu. So vaiti vakakukomberera kumurume wavo vanogara vachirohwa. Vakamukomberera chii chiri kuitika vanogara vachirohwa. Vakati ndoita sei? Vachibva ati inini ndinoziva mwana uyu. Ndobva vaenda kunopotera kumwana wa baba mwana wa amai kuti mwanangu kwauri ndiro kuti mwanangu kana ndichikuona wakakura tichiona vabereki vako vanemba muno isusu tinemba muno ini ndine murume wangu mai vako nadhidhi vako vachigara mapamo. But dambudziko riri kunetsa ukaona mbonja iyi ukaona sezvandiri izvi kuuya kwauri ndakazvimba inyaya yekuti ndiri kurohwa nemurume wangu. Asi kurohwa ndiri nemurume wangu inyaya yekuti murume wangu ari kudanana namai vako. Zvaari kudanana namai vako handichazivi zvokuita. Ndotadza iri kugara kumba inini. Saka ndaya kuzopotera kwauri kuti unondibatsira sei? Mukomana anoudzwa nyaya anoramba akanyarara. Akati makazviona sei? Zvikanzireka ndikuvhurire mameseji aya. Mameseji aripo. Mameseji arimo. Vabvisa mameseji kufoni kwavo vachiendesa. Namba ishi aisiya mama vako here. Mukomana anotora namba anobaya mufoni make inobuditsa kuti amai vangu. Mameseji aya anga atorwa kupi? Mai vangu vamatora mufoni yemurume. Okay. Achitaura na amai vemukomana. Asi vakangobvunza chete ende murume anga kuchita zvokuganza izvo zvekuti kana foni anosiya basa anoti unondidii? Zvine basa rei? Inga ndiri kukuchengeta wani. Chauri kushaya pana pachii? Siyana nezvandiri kuita. Inga wani mudana nemukadzi wemunhu. Mukabata nemukadzi wemunhu hamuzobhadhariswi here. Zvinobhadhara zvibude panopamba here. Kukaita kuti masungo maenda kujeri zvinozofamba sei? Ko iye mukadzi wamuri kudanana naye muvakidzani wangu anonditora sei? Zvinondidzikisira. Mukadzi achigara achirohwa. Mwanakomana achibva ati alright. So mwanakomana naamai vanhu mukomana ale kumhanya akati ndoda kutsvaka kuti ndizvione. Zvikanzi kanoda kuzviziva ndezvekuti murume wangu inini anotouya kuzopinda mumba mamai vako. Mai vako vaende kubasa. Murume wangu kana ari paoff anoenda kunopinda mumba mamai vako iwe mumba mababa vako nokuti baba vako vanenge vari kubasa. Baba havasi kuzviziva kuti mudzimai wavo ane chikomba. Mwana chikomba. Mwana ndiye aziva. Mwanakomana achibva enda kunooneka kuna mai vake. Inini ndiri kubuda ndiri kuenda kuPlumtree. Ndichaita 4 days ndisipo. Ndichazodzoka unenge zvakamira sei? Ndakambonzwa mudhara vachiti gumbo zvakamira sei zvikanzi vari kuendawo kubasa. Saka zviri right mwanakomana haana kwakaenda. Mukomana ndiye akapinda ambush yababa. Okay. Ndobva anyarara. Ndobva afonerwa zvikanzi izvo murume wangu izvezvi atopinda gate ndakatarisa ari kumba kwenyu. Zvikanzi alright. Mukomana achibva asvika ndobva apinda mumba. Ndokuwanika baba na amai vakagara mumba imomo.
vanga ukagara pai vanga vakagara mudining zvavo. Okay. But masvikiro anotaura iyo vanga vakagarana pamakumbo. Asi vanga usina kukiya dho. Vanga vasina kukiya pamba pavoka baba vari kubasa pamba pavo. Vanga vakatogarana pamakumbo. Mukomana haana kuita sekunonzi iye ane munhu akamuudza. Akangopinda akati chichi ndobva kedo nemukati ndobva tanga kuposhongora mudhara uyu. Akarova mudhara kumurova zvokumurova achibva amuti ndoda kuti unoripota kuti ndakurova. Hapana chandisingazive kubva kutanga kusvika nhasi zviri kuitika. Mama handidi kutaura nemi, handidi hangu kuita sei kutaura nemi ende handina problem nemi, asi ini ndarova mudhara uyu. Iye ndiye achaziva zvandamurovera. Kana achindoripota kumapurisa ngaende kumapurisa, but ndamurova mudhara uyu. So mudhara uyu anonzi akabva zino. Amai vachibva vadana mwana wavo vachiti uri kuziva here kuti munhu worova abva zino. Mwana achibva ati inini ndinoenda kubasa, baba vanoenda kubasa. Kana zvandiomera baba vachandibatsira. Pakuita sei? Kana kuri kuti ndakusungwa nekuti ndarova mudhara uyu. Okay. Nekuti imi muri mai vangu. Chandani chifungidzira ndechekuti kunyangwe ndatadza but muchamirira ini nekuti ndiri mwana wenyu. Handizivi kuti uyu wamuda kumirira uyu ndiani. But mama handiri kutaura nemashoko akawanda nekuti mama vangu ndinokudai, imi munondida, imi mineni hatina dambudziko. So mukomana aivanza kuti ataure nyaya yekuti arovere zaya zviri mupfungwa dzake, but amai vake vanga vakutoziva kuti ndo nyaya chikonzero aone kwa amai vakagara kumakomba vari mumba. So kubva ipapo vachibva pedza kutaura, vapedza kutaura nyaya iyi, mwana akamutsa mai havachadayiri pafoni. Ndokuenda kumba ikoko, akasvika ikoko, mamuka sei? Ndiri kuda tii, ndabva kumasina kudya. Mama vasudayira, havasutaura naye, avasara naye, vanonyarara. Akasvika pamba, vanobuda mudining, vopinda mubedroom avo, vokiya dhora zizvavo. Kusvikira mwanakomana woita sei? Obva abuda aenda. Right, tichibva kubulawayo mukoma KB, takabva komusi nyaya iyi takaitaura uri musi wechitatu. Right. Taitaura musi wechitatu, musi wechina, musi weFriday mukomana achivafirwa nemwana. Mukomana akabva sei? Avafirwa nemwana. Mwanai? Mwana wake ane mwana anga ane mwana ari kuma 8 months. Ari mwana musikana. Akarwara here? Anoti kwanzizo kwanzeka ngodziya muviri vakamhanya naye kuchipatara kuita senguva diki mwana achinzi ari kurutsa ari kuramba zamo, mwana achibva afa nematambudziko. Afa mwana. Hero rufu rwauya. Muroora namai nemwana vari kufonera mama vari kuramba kudayira foni. Varamba kudayira foni, mwana aiswa kumochari. Aiswa kumochari mwana. No, ndati 7 months mwana mwana ane 7 months. Aine 7 months mama vaudzwa, mama havasikuenda kurufu. Mama asamada unotorwa, mama vasikutaura. Apo mwanakomana uyu nyaya iyi yakaitika iyi haana kuudza baba vake, Akazviita ega. Hapana kana vamwe vana vavakaudza. Haana vana vakaudza, haana kuudza baba vake. Nyaya yake ndiye ega akangoita, ndobva anyarara. So iko ndinozvi kusaiwa, mwanakomana achibva ati inini mwana wangu avikwe, mai vangu vasina kusvika parufu. Okay. Kana achigara gore ari mumochari, kana kune mari dzichapataro, zvichaita ndibhadhare mari idzodzo, but mwana uyu handimuvige, amai vangu vasipo. Asi kana zvaoma ndichaita zvinokonzera kutenda botso, ndobva aenda kuna sekuru. Baba vamai vake vapenyu, ndobva asvika, sekuru ndauya, makazvinzwa here kuti mwana wangu akafa? Zvikanzi sekuru akasvika, taitogadzira kuti asina mari but tizobata maoko. Vana tezvara vana sekuru vake vanobva kusurovera, ndokwakakwira akaenda. Achibva ati shoko randaona ari panapa harisiri kuchema kuti mwana wangu akafa, asi shoko rokuti mwana wangu hasati avigwa. Kubva pamakabva paye kunyange vaitsvaga mari yekuti muuya muchatozogona kuuya parufu rwacho tichimuviga, nenyaya yekuti mama havazi kuuya kurufu rwemwana wangu. Saka shoko randaona panapa nderekuti mundibvunzire mama kuti sei vasingauye kurufu rwemwana. Ina handina mutukana nawo, handina problem nawo, but ndati handikwanise kuviga mwana wangu amai vangu vasipo nekuti handina dambudziko nawo. Ndauya kuzotaura kuti mundibvunzire. Vana sekuru vakati kudini? Vana sekuru vakati aiwa zviite totobata foni tiri pano, zvikanzi aiwa mubate foni na sekuru ndokupai mari basi.
enda ikoko vachibva vakwira vachibva vaenda ikoko vaenda ikoko vachibva vasvika mwanakadzi anongochema haasi kutaura vanasekuru dzoka kumwe mwana wavo zvikanzi taura mai vari kuchema iwe wakaitei mai iwewe zvatakutofunga pana vandu zvokuti unogona kwakabata mai chibharu iwe shoko rakadai seri kuti amai vanongochema bhata vasi kutaura chii chiri kuitika so mukoma KB nezuro ndo pakagarwa dare mwana achibva ataura achiti tiri kuramba ndichigara dare mumusha mune rufu but mandashoko andakutaura iko zvino zviZimbabwe nevateereri pamwe chete nemihama dzamai mauya pano amai vakavidza zuva ranhasi vasina kutaura nyaya yavo neni inini mamwana ndakutaura dare rakagarwa nezuro dare rakagarirwa kupi rakagarirwa kumba kwababa naamai kumba kwayo ndokwakasvikirwa nani kwakarohwa chikomba uku nekuti vana tesekuru vakati hatiendi kunoita dare kumba kune rufu atite dare kumba kune rufu iwewe mwana uya kuno ende hatisumudze baba naamai kuuya kumba kwemwana iwewe mwana sumuka uchiuya kunoku nezuro ndo pakataura mashoko achiti kana ravira nhasi amai vasina kutaura ini ndani mashoko ekutaura baba vari kupi varipo vemukomana uyu pese pari kuitwa zvinhu zvavaripo vari kunzwa nyaya dziri kusimuka but yekuti vazivewo kuti ivo shishe kaite saka iko zvino zvinhu asi kuseni kuno kwarutaura achiti Zimbabwe hapana chakataurwa naamai ndibatsirei ndakutaura kana kuti Zimbabwe ndotaura here zvakaitika ende ndiri kuudzani vana sekuru here kana kuti baba kana kuri kuti vakagara vese padare ndongoitsemura here ichipinda mativi ese mwana wangu ari muchari mukomana uyu ane mhuri yakakura sei ane vana 2 kusanganisira ashaya saka kwasara 1 ya pakaipa pakaipa ngoma KB ndiye aunza pamakataura nyaya tiri kobulawayo kutrade fair ichokwadi ndiani angaunza nyaya akatanga iye ndokuunzwa futi nasisi vake vakati isusu ndida kuti tibatsirwe ndechekuti mangwana nyaya yetiona yanzvadzi yangu iyi haizotikonzerese here chikonzero ava ndaamai maybe tinogona kubatsirika kuti zvakaitwa nemukomana uyu akagona here asi chatiri kuzivese ndechekuti mama haana kuvarova haana kuvatuka ende iye achipinda kuti akarwadziwa nezvaakaona ende waakaona pakati pevanhu 2 kunyange vakava vachiita zvinhu zvavo varipo 2 ane munhu 1 wakarova anove ndiye mutorwa but mangwana kwatiri hazvina dambudziko here so mumwe mubvunzo ndewokuti akagona here kurova chikomba chaamai 1 2 ivo amai ava nechikomba mavaitambira umu kunyange vachida kutamba ndizvo here uye mukomana uyu anofanira kuudza here baba nemamiriro aita nyaya pari zvino bhozho kuti pane rufu handiti rwemuzukuru amai gogo havasi kuuya kurufu rwemuzukuru ende mwanakomana akapromisa nezuro pakagarwa dare kuti kana ranyurara nezuro amai vasina kutaura nyaya yavo yavari kurambira kuuya kurufu rwemwana wangu ndinozvitaura pachikuru kunotonzi akatotaura kamwana ndokuti kana pasina kutaura vatomirira kubvunza vada kudzokera kuti havana kutaura saka chiite sei chitaura timu rangu God bless you munogona basa ndinonzi Sabhuku Tamba Oga paMB Transport Sabhuku Tamba Oga muri Sabhuku ka bata panozipa bata panonaka bata National FM kuti dzvi kayeba kana kufungisa ikupi kasongwa kakandofungisa ka ndichibuda nebhazi munomo ndakananga kugokwe Gandavaroyi ndichibuda apo chisvika mukadoma ndobuda mukatoma ndobuda zvangu nepachakara apo panopera tara pane mabhambu pakafa road apo pamakabheji ndobva pamakabheji kunosvika munyimo ndasvika munyimo ndichinoyambuka pasanyati paadha kuyambuka bridge ndorova zvangu kunosvika pachiyeyeto padarika nepaungwe kunosvika pakwirana pamutora gombe remavhirivhi kunosvika uyai mutora bhozho kuno ndakanaka Gandavaroyi kwana tiki uko sei kuchinzi kuGandavaroyi iko Gandavaroyi usane kupinda mushamba kukanyema unoziva kuti kubva kudhara akati masettlement dziri nzvimbo dzakasara kudhara
hakuna madzimambo waikuti ukatongwa munzvimbo mako ukanzizo wabatwa nenyaya yekunzi kwanzi kwaruwane munhu nezvishiri aruwane zvituwani ukabatwa uri muroyo chavaita madzimambo vaingo kutora chete unounganidzirwa zvinhu zvarodi kana kutakurwa saka vazhinji vaitakurwa kune nzvimbo dzakasiyana siyana vaendesa kunonzi kuganda varoyi kugokwe saka ukuekeri combination vari strong pazvinhu zvavo vese vaibatwa nemhosva yokukonzera rufu kana zvimwe zvinhu zvaiitika munharaunda vaendeswa ikoko kanyekana bhozho zvikomba ngazvizive kuti ama 2K havadyire gonzo kunyara zviri pachena kuti amai vane chekuita nekufa kwemwana uyo saini yerevenge mukomana ngaapfudzure hapana dambudziko apo iwo amai hanzi iwo amai pfambi haina ngozi ita 40 mumashasha bosi London Bridge chingaipe Langton Chingoma Shekman Matono mai Craig mai chingaipe mai Nosa Steven Siyabua tinashe gotora ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kugurure kwanzi imagine baba na mai biningu tiri mumba medu toitwa zvakadaro nemwana unonyarira kopi vari kutonyarira ivo amai alright vakaita zvavakaita vaiita zvavaiita nechikomba wobva watora chikomba wochiunza mumba muvakidzani panext doga kungovhura geti nokupinda mugeti mukomana ngaudze vana sekuru kuti amai vakatsama nokuti ndakapfapfaidza chikomba chavo iko zvino mwana afa amai ndivo vakauraya mwana vakatsamwa vane pfindi ndinomutsaka Rozi Marongedza Rufaro Kamanura Mudhara Bomba Prominent Mandombo tinashe gotora Reggae Samuel Gwaya Alec Gweja Shekman Matono Addington Pwanya Victor Katiyo Forgive nyama dzao Kelvin Joao Langton Chingoma Desire Chigwededza na Innocent Manyoso ndini Nobet chabeta pachivaka nenyama kuhurungwe yes Zimbabwe mukomana akatadza hake asi hana kutaura nyaya yake kuna baba vake asi akatadza ngaasataure kuti hanzi kuti chikomba ngangoti ndakarowa murume wandakaona pamba chete vakuru vanopesa mota vafunge ko kana kuri kuti varowa munhu kunozonzi amai vakatsamwiri kana vasina chokuita yes asi kaZimbabwe ka tibhasi padombosha pamvere chena uku kunonzi kuremerwa asi kaZimbabwe ka tibhasi padombosha pamvere chena kwadzi na officer in charge litemwe Mbare traffic officer in charge Mbare traffic kwanzi zvakaoma vashaya mashoko vangoti zvakaoma poitwa sei nai Zimbabwe panyaya iyi KB Nabhozho mwana uyo ngaudze baba vake nyaya iyo ko paakapfapfaidza chikomba pane zvakachibatira here seumbowo kana pasina mahwani ake mwana uyo ndinonzi Stuart Baya Mahuda paGreencroft exhibit gejo ranyura apa yes okay regai katipinde muchitoro titengese nePremier Tobacco auction floors tenda Zimbabwe manje tinenge tichinzwa kazviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kane nhau muntu ndiwatonga pabodzi kana Nambia Kanyemba Nabhozho mukomana hana kutadza pazvese zvakaita ini mubvunzo wangu uri kuti asi amai vane chekuita here nekufa kwemwana nokuti vakarwadziwa kana kuroverwa chikomba chavo sei vari kuramba kakuenda kurufu rwemuzukuru and mukomana ngaudze vana sekuru nyaya yacho ndinonzi Mai Chimbowa na Dr. Nephias Chimbowa pamufako sekwa misi pakaipa regai katizotora nhare dzenyu mushure mekunzwa nhau muntu ndiwatonga pabodzi kana Nambia chifukwa chakuti nthawe zatu go pana 28 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje oningi Kanyemba Nabhozho ndofunga mwana uyo hana kukanganisa nokuti hana kupfapfaidza hana kukwapaidza hana kurova amai and amai ndivo vari kutodhipisa vari kutoda kuzvifumurisa so mwana ngataure munhu wese achinzwa obva abuditsa mamessages akapiwa ka namai vari kutorerwa ka murume namai vake ndinonzi Mai Benedict ndiri paMablelane baba Isabel hanzi mwana hana kukanganisa amai ndio vari kudhipisa so mwana ngabuditseka umboho wekuti ka amai ava vari kudanana ka nemurume pa next door
kunyangwe chiri chokwadi asibotsa ritandwe ati sikuziwa baba Isabel chiri kuchikisa sekutaura kwemwana kwesisi wachona kubva pakutanga achiti hongo zvakaitika hongo tinotyira upenyu hwababa vedu nokuti kana amai vachiita izvozvo hatizivi kurarama kwemunhu vari kutamba naye baba vedu vari patsaona tikazvitaura zvakare inenge iri ngozi kuna amai but mangwana tazvitaura hatina here patichakanganisika sevana asi tatya kudaro toregerawo here baba vachifa yapakaipa hapana here kubhadharwa kwaamai kuchaitika apa nezvakaitwa nemwana kana dambudziko richazonzi vakafa vakatsamwa kunyangwe chaive chokwadi KB naBhozho chibatiso chiripo chibatiso chiripo kudhara munhu akatobva zino dai varega kushungurudza mweya wemushakabvu ndimutsoka timu yese yekwavhiya kuchiweshe kwapfumo jena ndi Liberty Kavhiya paProspect Lithium Zimbabwe kugoromonzi saka zino ndochibatiso aiwa zino imbosva iro zino rakabva riri kupi amini hatisati ndichabudzisa kuti zino rakaenda kupi because akaribviswa wachoka asi kuda kubuda pachena because ari kusvika unyaya dzake yapakaipa imhosva kumapurisa kumuridzi wemukadzi iye ane advantage yekunoripota kumapurisa asi kuri muridzi wemukadzi unenge uri chapupu nehumbowo zvakare kuti wakabatwa mbamemoni kana wave nevana vakuru uri mukadzi wemunhu kana murume wemunhu kudzikama kunodiwa hanzi pakuzogarana pamakumbo boys dzangu zvaane makuva panze izvi zvaane masofa panze izvi ndisabhuku tamba woga kanyemba ko vanhu vanodiko kukutora ruoko rwedu musikuru yes kule vanodii kutora ruoko rwedu yes kurai vanhu kurai Kanyemba naBhozho zviri kuitika muZimbabwe zvakaoma amai vakauraya muzukuru ndinonzi Chombo paKrohill vakamupinza bhisi kuti kudaro mukoma KB chakavakonesa kuenda kurufushi handiti wati unozvigona toda kuona unozvigona here ende uchazvipedza sei ende mwana ari kushedzera kuti handisi kuzoviga mwana amai vasipo KB naBhozho nyaya iyi ma1 ngangotaure zvipere ndinonzi Wellington Mupaya muCBD Harare weli kana vataura zvoperera zvagara botso ragara ende richagara riripo saka amai avo tovasekerera here vachinyadzisira dzinza nemurume wavo ndinonzi mai Benedict paMebrine Boshongora pane murume akoniwa kutonga parapa angoti zvikanzi dai ndiri nini ndiri kuzvitongesa kuti ndaifanira kuita sei nditanyo maburutse dhani danyo maburutse paSunningdale zvikanzi dai ndiri ndiri kutozvitongesa kuti ndavaona ndaita sei ndaamai baba voziva here anzi handisati ndaziva kuti ndaita sei dai ndiri ndavaona Zimbabwe ndiwe uri musituation iyi waudzwa neamai vepaNext Door kuti ndo zviri kuita amai vako ndobva waratidzwa mameseji umbowo uchibva watozofonera zvikanzi izvozvi kutaura kuno varimo mumba uchinoti paka dhuma navo vakagara pamakumbo amboyfriend aiwa kakagara pandiri baba mama ndivakagara pamakumbo amboyfriend waiita sei 0718692244 KB naBhozho chikomba chamai ndibaba wapinda mudheni waona kamhomzi vakagara pamakumbo echikomba unongoti maswera seko mudhara ndinonzi tapiwa madando kwamutoko kwacharehwa ita 4 kumuri yangu iri kwaSamatanda 2 ndiri kubatwa naGivi anove panobita munzvimbo yekuSunningdale ari kuti iye pamwe ndiwo baba levana ivava saka anogona kunge akatorova baba vake mati mukomana uyu akura sei mukomana uyu ane vana 2 kana sikakanganise 27 to 30 years
27 to 30 years. Yes. 4 minutes past 11. 0713938538 kana 0789600748. Murume uyo ngavige. Okay, murume uyo anowa mwana mkomana. Ngavige mwana wake chero amai vasipo, ongo vasiya vakadaro. Asabuditse nyaya nokuti akabuditsa nyaya inenge yatove ngozi. Pari zvino hana mhosva, hapana mushonga unobatira pasina chironda. Kana Mwari vari kuzoona kuti mwana hana mhosva, anoda amai vake, ari mumwe angadai akatodza baba kare, ndinonzi Abisha Marezva pachakari kurodhi inoenda kuchinyenyetu kwana Bhozho nekwana Mafume. Yes. Ndodarika nepo. Ndichikusiyira magwere magunanzeko Harare. Magunanzeko Harare. Hanzi mwana visa mamwe mazino ndokubatsira kubhadhara, uye vanoita back to sender amai vako ndivo vakauraya mwana wako nokuda kwechikomba ndinonzi Poka Njuti Dheti vaAngel mukwasha ukamatirira paBorodeo. Nditiroka happy birthday kuna Momzi vanonzi Tambudzai Kaliwo vanozikana nokuti Aramu vari pamaruwa. Hanzi mwana ngawedzere kugujunura manangomano. Overwa futi back to sender kuna mama. Ai. Ya nyaya yacho yakaipa. Anofanira nini maonero angu mkoba KB mama vaifanira kungoratidza kungonyara kumwana wavo zvofa zvadarika voenderera mberi. Ndizvozvo. Kumhorosana nekuita zvese vakangonyaravo kungoratidza kuti ndanyara. Ko iwo baba chikomba ichi mushure mekupapaidzwa vakagurunurwa. Chiri muchibage. Hachisi kuonekwa. Aiwa chiri aiwa chinotoonekwa chiri chipamba amurwere anenge achingooneka hai but hapana kubvunza kuti ndakarohwa kana kuti sei. Ingorizi amai vaye vemurume vaitorwa naamai vemukomana vari kuzviziva kuti akakopaidzwa nemwana vakambotaura nemwana here. Aiwa sofazi. Okay. Shoko ravo rakasvika. 10 minutes past 11. Regai katimbopinda muchitoro timbotengesa. 29 minutes past 11. Baba Isabel pfapfaidzai tsudzurai tindimurani chinango. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza wamukaseko wandoshedzera kuti Solani Mapisa anooneka muri yaZimbabwe ari mukati menzvimbo yekumapisa. Anonzi iye mutungamiri Solani ari kumapisa chimuti akabata. Wamukaseko mudhara wangu Jesus chimuti akabata. Makanika Chawa wamukaseko Boss Tuza wamukaseko Kosba chimuti akabata kuti mudhara Jesus pamuchenda iti muZimbabwe Otto Joseph Tsveta Otto Bernard Tsveta chimuti akabata kuti wamukaseko Innocent Manyoso Clemens Tachirikana chimuti wamukaseko Mofela Clever Takawira Denford Chari Morris Piri pachidoyapo wamukaseko Edith Muzimbabwe wamukaseko Boss Kiki chimuti akabata kuti wamukaseko Kosi Tagara vanomuti Kosi T chimuti akabata pamuchenda chida kuti Honorable Max Bonjanji chimuti akabata kuti kwanza ndichisiye ndiri kufamba nacho paka hey kayeva Andiriya simutambada tirove pakatsikatsika Andiriya simutambada tirove pakatsikatsika Andiriya simutambada tirove pakatsikatsika simutambada pakatsikatsika simutambada iwe pakatsikatsika Ndiani kwakataka kudabata padeka twende akatevera pakutenga chimuti ndianiko mweyabu twende ukazoti ndiani akatevera akapedzesera pakutenga Matameri tapyo romandize paini patapitani pro afana tusipekeshara mturaima Jumanda vakachiwepa kemelikia say biniti what I might Daniel Swini Binifa Welcome see biniti what I might Daniel okay po rigidi hey Paka Mutoko chakwa Mutoko chiri kuti kudini Mutoko district under Chief Chimora right. Zimbabwe kune nyaya yakaitika ndiye kuti kune mhuri vanhu vebaba naamai wemurume akamborora mukadzi ndopasiyana naye wandisingazivi kuti vakasiyana nekuda kwerufu rwaMwari kana kusiyana zvokuti izvo vanhu vanogona kusiyana nekuda kwezvikonzero ndokubva atora mukadzi wepiri mhuri yaZimbabwe vari pamba kwagara kudaro baba naamai mazuva maviri adakadarika
ndokubva vaenda kurufu kune imwe nzvimbo iri kwamutokwa ikoko vaenda kurufu ikoko ndokubva vadzoka ari manheru adzoka ari manheru vari murodhi pane kunetsana nekutaurika kwakamboitika ipapo but baba vava vanozika nekutungamira mune imwe kereke vanenge nzvimbo chakakosha chinotungamira mune kereke vasvika kumba vakataka kunetsana vari mumba kudaro amai vakataka kurohwa nababa murume akataka kurohwa mukadzi hari akakurohwa mukadzi kudaro akaita noisi mwanangu wandiregerera ndaamai vanga vari mukati mekuchema kudaro vari mukati mekuchema kudaro mwana komana ari form 3 ane 15 years ekuberekwa ndopa akamhanya achienda kumba uko achinopinda kudai so ndowanikano baba vakadotsika amai vari kutozama kuita singa vari kusherera pane demo so mwana aona kudaro akati so baba vakutsika mai vachizama kuserera pane demo vaizama kuti vakabvisa gumba uku vachinotora demo chopu munhu anosimuka kateza saka vaizama kuti vakatsika munhu kudaro vazami kunoserera pademo handitika mwana achiona izvozvo achipinda kudaro ndokubuda panze ndobva ndonga achidhina ndobva achirovera pasi ndobva achatsemuka ndobva kwasara pisi nokwana maoko ndokusvika kuina mutara nechidhina ka padivi pemusoro baba ndiye ngondogondo vachibva dona baba vatofa baba Isabel baba achibva tofa so vanhu vakazosvika pepe amai vakazobuda vachimhanya vakatoona kuti munhu uyo anga asina kutodi asina kutosimira kune vatu vanhu vanga vakatorara mukati memba yavo ndofunga ameno chichakanisika munhu but mashoko achizobuda ndeyekuti isu bamai vari mukati menzira mukati mekubva kurufu vachifamba kuuya pane mameseji akaonekwa akanga ari mukati mefoni yababa zokuti vanga ri mukati mekunetsana nenyaya yekuti baba vanenge vanoita zvemagirlfriend vari mukati mekunetsana kudaro baba akazoshandisa simba rokurwisira mukadzi mwana aona kuti vamai vari kurohwa akati amai vanga vanotourawo chikonziri baba ri kuzama kutora demo mwana achibva tora chidhina achibva rowa baba vachibva afa mutumbi wakatsura mapurisa pamwe chete nemwana akaenda kumapurisa but mwana ane 15 years ekuberekwa ari kutoenda ake achidzoka aripo pamba handeita pinda parofu chineke chii chakaitika parufu vari parufu kudaro pana nasahwire mukoma KB vanga vane kabhegi okay kainzi kabhegi kemufi karufu vaiti murume ranga riri gamba chikonzero zvezvimhama ndo zvaida so mukabhegi muri kunzi manga mune mushonga wekuti madzimai vanenge vane miri inenge nechando ikwanise kudziya okay yaitobudiwa siwa nemasahwira achinzi muri kuona mishonga iyi mubhegi muzvakare manga mune zvidziviriro mukabhegi aka zvakare manga mune hembe dzemadzimai dzemukati dzinodarika 6 hembe dzaigara mukabhegi kabhegi aka kaigara pai kabhegi kaigara kakazobuditswa nanasahwira kanga kari pai kari mumba mudzimai aisakaziva alipo kakasikaziva iwo masahwira vakakaona sei so masahwira akaita mari KB vaiti anoda kuona uya nedhora ubva wadziona uri kuona here baba Isabel baba Zimbabwe is open for business taura izveyo ko zvidziviriro izvi kabhegi aka vaifamba nako here indifu kaifamba nako vanasahwira hameti vanasahwira vakakatora sei vakakaona sei vakati aiwani kabhegi akatozviziva ende ai mabhuriro akaitomuziva pamune zvidziviriro manga mune hembe dzemadzimai dzemukati kwanzi yanga iri tsika yake kuti akatamba nawo anokuti aiwazvi ndirambe ndichikurangarira zvemafoto hazviite ndinosara ndichirangarira ndichiona chii chipfeko chemukati ichi maiwe baba ndiri kukumbira vagari vekwamutoko ngatifambeine chimuti zvakaitike nekuti izvo ivi nekutovigwa kwemurume uyu kwakatora nguva kuchinzi kwamboitika zvakati imbomire kuviga anga riri gamba rafanira kuramba riri panyika ndiri kukunzwai loud and clear ari kupi kuno kuamerica ndinonzi Danny D taona ari kuamerica akabata chimuti izvezvi akachibata chinokona nei wow loud and clear Danny D taona apo vakomana na Thomas Mateta vana Timothy Mupeperi vana Reason Mate vakomana vanenge vari kunze vakabata chimuti variko kukusimbisa nyika timutsirewo nokusweresa baba 2 mukoma Innocent Muchenjekwa aiwa ati baba na mai 2
muchenjekwa po rikiti vu. Mabasa ako anoita sei? Mabasa ako anokutevera. Kekeke mutoko ahoi ndinonzi mainosa padhangwesi. Murume uyu anga ari murimi. Bate makadaro ndakubatai tichimbotengesa mati mimi murume uyu kwa mutoko aizikanwa yanga iri hurudza. Aiwa airima pankhani zakulima aigona kubata zvezvo kutoti hano aiwanawo zvekuti ko nickname yatiri kunzwa yekunzi Save Mo yakabva papi? Kwanza aibatsira. Chasvika hanzi tiri kuiziva nyaya yekwa mutoko iye murume uyu aitozikanwa nenickname yekunzi Save Mo. Kwanziwo kugara nemudzimai zveko usingagoni kuchengetedza aichengeta muridzi vamo aichengeta. Mutoko woye iro raiwe gafa kungoti mhepo dzainge dzapinda mumusha aifanirwa akakumborarama achiita basa guru kumadzimai asina kukwana kufanana naiye. Okay, kufanana naiye hamba yakangozosangana neane bheura zvikazodhakwa mwana uyo ngasunguse hake haana mhosva. Ndini Kakore Baba Junior paBlue Ridge. Alright, I made him table richi ane 15 years mwana. Vatereri Save Mo tine urombo nekurasikirwa nababa vekutemwa nedombo remwana, asi baba avo ndavatya hangu kabhegi kehembe dzemukati dzemadzimai kane combination nemushonga handidi kupikiswa. Ndimutsiroka Abigail Chabeta neshamwari dzake vari pachitongweza pahuro yadzo pamusika apo vakachibata chimuti kuti dzvi ndinonzi Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuhurumwe. Begi rangu begi rangu. But zvataurwa naNobert Chabeta chinogona kunge chiri chokwadi. Mushonga wanga urimo nezvipfeko zvemadzimai pane zvaizvishandisa murume uyu. Pane zvaizvishandisa. Kune magamba saka akatochengetwa here? Akachengetwa. Anga akura sei? Ende postmortem yakatora vanoziva mhuri yeZimbabwe tinosvika pamakore tibatsire kuti makore makawanda muri kuziva tiri kuona vakawanda toti tiri kutozviziva izvi zvatiwa nemazuva ati tasati ada chichedu pachibudi chikonzero zvinenge zvakawandisa. Last week takachambirika takanga tiri kwamuna vayo saka iko zvinozvo kune zvimwe zvichadzoka zviri kumashure mbijana but zvinofanira kusvika kuvanhu. But Save Mo muhombe mutsaiti mumashasha pati igamba pamagamba iro ndinonzi the Radio Inspector Shekman Matono. Kwenyu hakune here Save Mo? Kwamunogara ikoko? Ledzai mutoko katatu. Ndachema hangu regai macheso aimbe kuti hugamba huri pakawanda padi paimboitwa crash vanopfeva hanzi vakarorana nevaroyi tione zvinopera sei. Ndinonzi Liberty Kavia paProspects Lithium Zimbabwe kuGoromonzi. Mutoko katatu. Yes, hanzi madi paitwa clash ivanopfeva hanzi vakarorana nevaroyi tione kuti zvinopera sei. Zvipfeve nevaroyi. Yes. Zvipfevo zvachona zvezvo zvevakarora nevakarorwa. Yes. Vari mudzimba versus vatakati. Bhegi iro ndiro raitogara mushonga wababa avo. Ndimhurese ukati muchimuti rese ndinonzi Opeo chagaramuka paDenvet Farm kubhindura. Magamba. Saka baba vakavigwa. Vakavigwa. Bhegi riri kupi? Bhegi kwanza rakangoiswa pane nhumbi nofunga pachagoiwa nhumbi amene richatorwa nani. Zvinhu zvinoda kuzogoiwa kazi. Mushonga wangu chirimo. Kamishonga ndokanyanya kubudiswa. Izvi zvemukati watikana kuda kuzviona izvi. Bhadhara dhora kuti uone uzodongorera wakaita mari vakomana. Masawira ndo maziva. Aiwa Masawira. But vakakaona kanga kari pai.
kuti mudzimai asingakazive kabheki meba ikaziva but aigudii zvidziviriro izvi zvaigara mukabheki zvagara mukabheki zvaitofambwa nawo kuti anytime pasangana netsuro in case of in case emergency emergency kick out the panel 2 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje tsika mwana tsika regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini kubudikidza kane nyaya yatsudzurwa napapa Isabel hanzi fambai nacho chimuti boys dzangu munondisipaka ndinonzi Dani D taona ndiri kuAmerica chakabatwa chimuti kuAmerica wow kuri seko nhasi ikoko regai tinzwe zvakareka Albert Dzakatira KB udza okay mukoma KB na Bosho chimuti takaita kusungirira musilingi chaimo mukombi yakanzi live wire inoplaya kuwadzana nemachipisa ndinonzi Albert Dzakatira live wire ndokumbete chagene zuro yes live wire saka please kwirai kombi yakanzi live wire and mukoma Albert Dzakatira chikumbiro chedu kuti mufambe nevabereki zvakanaka pore mafambiro ndachimuti aya chichinakidza chichisvika yes okay live wire inenge chiri nemoto wire sekudhara kayamba Bosho shogari padzokera apa baba level iri gore iri manje ndakandiri pagokwe senda igore ripiri ndichita mechanics ndati mechanic kene ndairwa chikapandira nditika chicha mechanic chiya chekuti kana wakuenda palunch obviously wobvurisi unofana kutenderoka une magirisi uchioneka kuti ndamakanika magadzira motikari dzeru baba inini chipandira ndokubasa ando ndapata workshop endeshandira ndo one workshop yangeni number plate mukokwe senda panguva dzachona right yangeni number plate yagadzira mamotokari dzemadiocese kufana nemamwe machurches macompanies ari mugokwe senda aiwa taigadzira ende vati kana shuwa ipapa yakuti mukomana ida yanga ine pamoti yangu ikasenda takatanga kuparidza neumakanika chi shoko ramwari ragara riripo ndiko kanyumba kanchema kuti Juliana sugar tarovinga majokota samaita express zviri kufambira mukoma Gift Maria Pera Gift Maria Pera akanotengesa fodya yake akadya igamari zvikanzi banga muchitaura nyaya yemukomana uyu wekupfapfaidza chikomba chaamai apa vari kupindura vese ma2k isusu vakuru zvedu takanyarara ndiani uyu ndiGift Maria Pera zvikanzi izvo nguva yaakapinda mumba achinorova amai pakungoona chide kuti amai vakagarwa pamakumbo neboyfriend watoona amai vakashama yatova mhosva mashoko abva kuna Givi yes kungoona amai vakagarwa pamakumbo watoonerera mama yatova mhosva yakasvimirira ndosaka amai vakatsamwa apa tingavataure vakazviitirako vakashayiko kuzviitirira ngavataureka baba akaitika karuwa kasongwaka pagokwesere paka paine yainzi wasara gaore kadzuro netalk of gokwe ndirimwe kode kuti ndikasvika ndotofunga kuti apa ndakatenga imba apa pakoda iyi apa ndakatenga motokari apa ndopakaperera mari dzese kwakune wasara ichichaisa bhairo kadzuro tobva taenda kutalk of gokwe kunosvika mangwana kuseni but iko zvinoya free market sivi chinourayisa chikomba chakatoita laki zino 1 chete ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale ndomutsa vagari vekwaMajor Brown naAlec Gweja Kelvin Zwawu naTinashe Gotora ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale zvechokwadi tikada kuti vanhu titumire message kune vakambovharirwa mumba vakabuda mudzwe ndorondo dzacho vakabuda hakuna wakaberekwa kumusana baba akabuda ari mubhachi ayeyei iyamba yangu mozotibata tichaita chirongwa chekuti vakambopukunyuka but chinoda chirongwa vakambopukunyuka toda kutsvaga kambani inochisponsa pakati pechirongwa Bosho ngoro segment tongoti nhasi chirongwa chevakapukunyuka chiri kukotserwa nekambani yakati musataure mazita udze kuti makabuda sei mushure mekubata maine wangosangana nechimwe chikomba here wangobatwa nemuridzi wemukadzi here nehanzvadzi yemunhu here papi wakabuda sei zalero ndiribe komenti unonakirwa chero usingadi kunakirwa ndinonzi knowledge batanya muparadzi pabhaba papfukwa Warren Park D apanofanzwa kapa aiwa panofarwazve ndo pamafaro kapa 0713938538 kana 0789600748 chikomba chakaita laki dai chakatyorwa gumbo ndinonzi jelasi jairosi pachisipiti
pane pandaona mkoma KB pekutipira baba dai baba vakatipirwa wobva unoreacta wobva uraya mai unorarama sei mwana uchiziva kuti ndindakaurayisa mai but anga ataura gweja kuti aiwatsvagira mamonya anotsvagira mamonya ka uchimidzi vane defeat ndamai nechikomba ndovangachisuka chinopaswa amai kana chikomba vobva vafa mwana uyairarama sei saka izvo zvinofamba sei nekuti amai vakatsamwaka havasi kutaudzana nemwana havasi kuenda kumariro emuzukuru ichagadzirisika but amai ndovakakanganisa amai vaifanira kungopindwa nemweya wokunyara pamba pavari kugara apa pamba pavo apasi pekurocha apa ndosaka vaita zvavanodazve Freeman imba yakakura seikwe imba 7 rooms apatorina kana roja kuita kufadaya baba rumu yavanoda kusiya mango marumu ese kutombogara mudining umwe pamakumbo baba mati vanoshandira kupi vanoshandira vaishanda kunonzi ku ndimwe nzvimbo isiri mubulawayo isiri kwabulawayo okay vanotoshanda vachimbouya vachitouya mashandiro atinoita baba apa wachifadaya nyaya dzemabasa ebhobira kutaura chokwadi ndo zviri kuti zvakatoitika baba vanenge vasingarare saka tosiyeri basa obulawayo tosiyeri basa izvo zimount darwen kunyambira idio anenge achitodza kuti kozvino zvapedza kutsudzura vari pastage iwe whatsapp channel chinenge chakatobatwa chibuti kuti haiko zvino zvava kutooneka vateereri tozora pamwana pamba sorry baba Isabel, sorry baba. Andorisiya basa racho, ndorisiya. Ndoenda kumba. Kanyemba, Moresa Bozo uyo. Ndoda kumupa mari. Ndiri kukubata loud and clear ndinonzi baba ane nyasha nyamowa muchina muhombe pa Westgate. Kanyemba, wambobvunzere kuti mari. Hasi egaka baba ane nyasha nyamowa muchina muhombe pa Westgate. Anzoda kupa mari. Tine zvakareka vanonzani comrade sellers pa Glendale yes vada kutipa mari hanzi da kupai mari da kuendesa ku lunch gift bari yapera akati da kutipa mari amaititi yakawanda manje pane isingauye kubva kuna mainosa Kanyemba udza bozvo kuti asasiye basa amai vari kumba vakarayirwa avo ndinonzi Jason Jikiti machekere pamasasa nanga ndakutya manga makutya zvinotyisa baba panyaya yekubata chimuti hongu takaenda kubulawayo yes kune mukadzi ari muCBD muguta reHarare okay anodriver indrive anonzi Abigail Mandukudza Mapindudza Abigail Mapindudza anodriver indrive achibva kuGlenora ane nickname kunzi Dumebi okay Dumebi kwanzi inini ndinobva kumasvingo right bhekita mashoko nyika one village girl munhu akabva kumusha akasvika kadriver akatenga indriver but ndiye ndakabata chimuti kwakanzi Dumebi pakuita sei svikanzi zvandirongopfeka zvacho nemataura chinongoita senge munhu asina kungokwana paka dzakasengwa dziri mudeme muri yaZimbabwe ndine nyaya yepaguruve kufa kwomumwe murandekadzi mukuru pakainge pakunyorwa pfuma nekuunganidzwa zvinhu neukama kuti patichiita nyaradzo pane zvinhu zvoda kugoyiwa nounganidzwa hembeka pakanyorwa nekiti pasi kuti kiti idzi dzinofanira kunge dzichipindamo kiti dzakapinda mupfumba ichagoyirwa vanhu right nanhasi vanhu vofungidza kuti achazopiwa kiti ndiani apa hatisi tukitika kiti dzinogona kuzara ngoro si more than 50 kiti mpaka ndiri kukumbira vagari vepaguruve ngatifambidzai National FM WhatsApp platform munayo 0713 938
538 0713 938 538 ndiyo WhatsApp number ye National FM Radio. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndinayo nyaya ndinayo pano yaitika mukati meguta reHarare yandiri kutaura kuti izo pane mwanasikana akaenda kwa vatete kwa hanzvadzi yababa vake ndo kunogara ikoko kunoreva kutanga chiti baba mukuru achigara nehanzvadzi yababa vake vanove vatete vachibva vatora mwanasikana uyoyo zvikanzi une chitsamba chenda kunyorera muzukuru verenga changa chakanyorwa kuti kana ndafa ndiwo unosara nemhuri yangu. Kana ndafa ndiwo unosara nemhuri yangu. Zvakazoitika zvaita kuti nyaya uye pano ichokwadi kuti vatete vane kodzero yekuda kumuning'ina wavo kana govero pazvinhu zvavo vanogona kungoti muno hamuna chinhu chiri kugovewa ndichapa muning'ina wangu mwana wenzvadzi yangu pamutemo ndizvo asi pane zvaita kuti nyaya yauye mudheni yoroshi Right. mwanasikana akazopiwa pamuviri nababa mukuru ndokubva apiwa piritsi kuti imwe anhumbi ichibva yabva kutaura kune kwati vanhu vari muchikwira vari mukati kuseri kwekaunda vakabatwa nemapurisa. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yemukadzi ari kushevedzera kuti rega ndikunyudza gecho. Okay. Ndanyudza gecho mhuri yeZimbabwe pamusoro pevamwe mai vari kuchema uchidizvo. Ndakaroorwa nemurume wangu. Ndaroorwa nemurume ndakamhenge ndaita vana kune imwe marriage. Ndokubva ndazoroorwa pasi ranhasi. Ndokubva ndagara nemurume wangu. Kugara kwanika nemurume uyu asati ane mwana. Why? Ndanga ndine ongororo netsvakiro dzekuona kuti tiri kuenda kupi. Daniel Shiwedi bende fo wakachiwemba kemedikacha. Tiri kutuka ne. Saka ndite sei. Ndiri mukati mekutentemura muri yeZimbabwe mukoma KB. Pane murume ari pa Glenview Shops. Glenview 4. Anonzi Tsom kana kuti Tsomlas. Baba musi wamanga musipo. Ndakaita senge ndichadzima phone. Ari kupi Kanyemba anoti Tsom sorry apa kaiva namboita padotito apa mukadzi uine murume uyu avasati vaita vana 2 yesigara vese. Murume ane vana vake, mukadzi ane vana vake. So murume uyu pa 2 years haana chakaendesa kana kadhi kumba kwemukadzi asi kuti ndiwo mukadzi wangu. Kana tsvakirai kuno kana shizha rokuratidza kuti izo ndindire mwana wenyu. Yebo. Haana chinhu chakaendesa asi tsikedo chivanhu kuti unzi wakaroora hunge uchizivikanwa neveukama kuitira mangwana mwana akarwara kana akafa kana dambudziko ranosangana ndo zvazvinoreva. Yes. Ndiri kukumbirawo nagogo mupofu nevamwe vakuru vese ngatibatirane chivanhu chiri chinotangira papi kuti vana vagoziva. Zvadaro murume uyu haasi kunochengeta vane mukadzi anochengeta vana vako. Murume uyu ari kuti kumukadzi uyu handisi kuzombofa ndakaendesa kumakwenyu kana usati waendesa mwana usati waita mwana. Ndiko kuti ndizive zvauri ndozoendesa mari. Mukadzi ari kutoona situation yemagariro andiri kuita kusvika pari zvino vana vangu chavasi kuchengetwa ende nemachengetero andiri kuitwa handisina zvakanaka. Iniwo ndiri kuti ndoita zvipi? Handisi kuchengetwa zvakanaka, vana vangu chavasi kuchengetwa ende akandiroora chizandirechi ndine vana vangu. Inoti ndite mwana ndiri kutya kuti ndichazoita zvipi. So mhuri yeZimbabwe ndibatsirei. Chinotanga pakati pezvimwe paroora rakatsiga chairo pakutema ukuroorana chaiwo kwoite zvimwe zvinozoitika kunana musengabere kune kutezisana but chinonzi kuroorana chiri pamutemo patsika yedu chii chinotanga pazvese. Right. Uyezve ukaroora mukadzi ane vana vake akakuzivisa kuti ndine mwana wangu ndine vana vangu ukamuroora achiuziva haasi vana vako here haufaniri kuchengeta here. Mukadzi ari kuti mhuri yeZimbabwe ndiri kunzi kana uchinoti ndiendese mari kumba kwenyu tanga waita mwana. Apa sofa tatova ne2 years tigere ndoita sei? Nyaya yaunzwa nemukadzi ari kuti murume andipa mutemo wekuti haasi kuzoendesa roora kana kuti pfuma kana usina kuita mwana. Kasati kati no man. Iye mukadzi ari kuti aiwaka chinotanga kuroora then toita mwana. Mudzimai uyu paakaroorwa nevana vangani? Akaroorwa nevana vake vaviri. True. Yes. Vakura sei? Vana vachiri pa primary level.
vadiki murume ane vana 2 but vanava vatori ne1 primary 1 secondary ende vanava vari pamba zvavari pamba vana vemurume vanochekera nokuti vasina baba asi mukadzi anotoparapara machiricho kuti akwanise kuita sei kutengera mwana wake hembe. muri iri kupi? iri muharare pavakapfimbana mudzimai paakakanywa shoko nemurume akaudza murume kuti ndine vana vangu akanzi kudini? ndokuda zvakadaro ndongokuda wakadaro beboiwe ndichakuchengeta iwe nevana vako. Pachishuna tinoti kana uchinge wasika kuzunza sanzo unozunza nichi unozunza muti nemasanzo awo. Yes, asi nhasi murume akuchinja akuti akwete inini vana vako no tanga wanditira mwana ukandiitira mwana ndozoenda kunoroora. Vana vemudzimai izvozvo vari kupi? Varipo pamba ipapo but kudya zvinodonhera pasi zvinodonha pamuromo yevamwe ndozvavanononga. Kana dziri hembe mukadzi kana usina kumari icho apfeke hembe. Ya pakaipa. 0713 938 538 0713 938 538. Uyo murume uyo ngakwane. Ko kana asiri kukwanisa kuwana mari ndizvo zvinoitwa here? Asi mukadzi uyo ngazive kuti wanano haipo. Vari kuchaya maputo zvavo avo. Ndimutsoka Andrew Ngorowe Malakwini Chikide ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Baba Isabel. Kana usina mari rega kushusha mwana waridzi handiti murume uyo ngakwane. Mudzimai uyo ngazive kuti hapana rudo apo, hapana wanano apo. Mashoko ari kubva kuna the radio inspector Shekman Matono. 0713 938 538. Hands na Lincoln shoko ari kuchitown kuchitungwiza. KB mukadzi uyo ngangoita mwana wacho tione chiri kunetsa chi. Baba pati but nai poison aiteswe nerurivi Lincoln shoko ndizo here kuti munopinda murudo mune ma conditions. Tanga wanditira mwana ndiye kuti ndiyeri ndikachose mfuma kana kuti iwepo unoda munhu unoenda kakunomurora handiti motanga kuita imba yenyu. Roora raari kutaura ndindakarosarodza ndega ini ndine rangu roora randakaita pane wangu mwana rakasiyana nemama. Chandakaziva muupenyu ndekuti chinochembedza munhukadzi kubereka. Paanobereka pane kudzikira kunoita makore ake. Inini ndakangoti kumwana wangu inini handina inodzitsvakirai kuno, handina matekenya ndebvu, handina makanidzwa nani kana mazunguza dumbu, kwete pane wangu mwana. Asi kuti ndine mari yandirochacha pamwana. Ukangoita mwana 10,000, ukaita mwana 10,000. Kana mukadzi wako abata pamuiri urikutanga kutochengeta mari yekuti musi unozwa uchiti mwana wenyu akabara uchindipa chi mari yangu. Kana asina kuitawo mwana ndio zvangu inini kwete chirora chiri charagara chiripo chokwe kurora kuri kwatagara chitaura ise muri yeZimbabwe ndiko kuti munhu anotanga kuenda kunoroora kana kutokumbira mukadzi usati watoziva muchibereko chacho hana pamwe mutozokundikana kuita mwana wacho nenzira yamari but unenge waita sei waroora. Zviri kunzira baba kone vari kuchitungwiza mudzimai uyo naibhozhongora asi ari kushandisa nzira dzokuronga muri here pari zvino. Zviri pachena nokuti mukadzi ane vana murume ane vana vanhu vese vanobara ari kuti ndiri kutya kana chiti ndiri kutya kuita mwana uchimenze akatosiya musungo wake kuti akamutsudzunura mwana akasunga hapana mwana nokuti vakadzi ndo vane yese ndo vanese zvavanoita ringave jekiseni hangave mapirisi ringave jadho kana kuti damdam zvese anazvo zvokona kuzviita ati ndinoita vana but ndiri kutyira waindanzi kuti ndine kunorora tanga waita mwana ndo nzira yacho here. Sei murume aisa condition pamarira kureva kuita mwana obva zvapera. Sei murume aisa condition ndo rudo rwacho here. Amai avo ngavasiyane nemurume uyo hapana rudo apo ndinonzi amai love more. 0713 938 538. Amai avo ngasiyane netsotsi iro ndinonzi kindoni gomba kubocha kwamarange pamatongo. Kindoni gomba kwanzi itsola
yes anzi tsola kanyemba amai awo ngawasiyane nemurume uyo azvishandire ngazvishandire achengete vana vake ndinonzi Theoma paWaterfalls hakuna zvakadaro. Akamboenda here kuhama dzake mudzimai uyu akanovaudza kuti ndiwo condition yandapiwa nemurume wandiri kugara naye. Hama dzinogara dzichitobvunza ko munooneka urini? Yes. Munozati vabereki panosangana nemwana veseka vanototaura Right. munota sei chii chiri kuitika, ari kutotaura nhamo namatambudziko zake kuti ndo zviripo, but munoziva vakadzi vakambooroorwa mune imwe imba vakabva vadzoka kumba vakazoda ndovanenge vachizama kushingira kuti ndiite sei ndiite imba, but apa ari kushedzera kuti ndingapinda here mutsaona kepiri kuti ndichagona kungonzi ndapiwa mwana ndobva ndanzisara zvakare ndoita dzimba ngani ndinoda kuroorwa ndizvozvo. Murume ngaendese mari yerora, mukadzi uyo ngazvare vana. Murume uyo ngaendese mari yerora, mukadzi uyo ngazvare vana, ngavaite mushe vanhu avo. Ndinonzi Rushmore Toronga baba vaTrines muzezuru webocha Marange muchisi village paishengei po rikiti bo. Inini chiri kundishamisa ndechekuti sei murume uyu aisa condition yokuti ukanditira mwana ndopa ndiri kuenda kunobvisa rora. inini pachangu mukoma kebeya asi kuona murume uyu achida kuenderera mberi. Yebo ada kuchipisa munhu ndizvozvo kungompa mwana chidobva musiye. Hakuna kuroora kuna maconditions, kune mutemo yemumba ende mumba chandiro zati mune vanhu vaviri, wana anotaura newana anopindura, asi anopindura anombotendera kutaura ndokuti vanhu vangari vanhu vaviri. Munozviziva here kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari? Ende mwana chipo chinobva kuna Mwari. Yes. Chokwadi ichocho. Inogona kubata nhumbu, inogona kusabata. Asi toti susu roora haripo here nokuti hamuna mwana. Aiwa tino vanhu vakatoroora izvo. Yes. Mukadzi uyo ngasaite mwana. Ndine mwana wangu akaitwa saizvozvo, nhasi ari kuchema, ava kutoudzwa kuti handina mari yokunokubvisira apa atove nenhumbu yacho. Ndotaurere zita muteereri ari kuBorodale. So inzira yavo varume. Hanzi mukadzi uyo ngaisaite mwana. Ndine mwana wangu akaitwa saizvozvo, nhasi ari kuchema, ava kutodzwa kuti handina mari yokunokubvisira apo atove nenhumbu yacho. Pane anonzi taps mashira kwanzi ngasi ane munhu ndo magororo ayo ndichapiwa paCape Town. KB vanhu avo vari kuhwandirana, hapana rudo apo. Asi kana mukadzi wacho achida kubvisirwa ngangoitawo mwana wacho, wozoona kuti kwakazoona pasira chii chinoitika. Kana kuti ngavangoendawo vanoita imwe life, nekuti hanzi haisi upenyu uwo. Baba avo itsotsi chairo, ndinonzi baba perfect, maseko parusape pabwidza. Pane kuhwandirana. Asi inini ndiri kupa hangu sakanyemba, ndiri kupa mhosva kumurume. Kana ndada musikana, kana ndada mudzimai, kana ndada munhu wandinenge ndada nemoyo wangu, ndinoenda kunobvisa something kuvabereki. Handiti kuratidza kuti ndini mukuwasha wenyu, ndine mwana wenyu, pane chinenge chaitika, ndinouya kuzokuudzai. Ende apa anogona kuzovaudza kuti ndiri mukuwasha wenyu papi, makambondiona kumba kwenyu, ndakamboroora se muchiti mwana wenyu aneni. Kanyemba na bhozho uyo wekuda kutanga kuita mwana asati aroora mujolo pachena. Ndinonzi mhofu ndiri panapa paHopley. Mhofu paina teredzi mhofu. Right. Kana zvadaro wangu ngaadzoke. Akwadzi wangu ngaadzoke kumba. Regetinzwa kuti dare kudini. KB uyo murume ane hutsinye chete. Handiti kana wazvipira kudhonza sangu wotodhonza nemashizha aro. Chimwe chandiri kuona pavanhu avo hapana kuvimba. Ngatsudzura kamwana wacho. Nai KB hamusati mambonzwa here varume vanongotsvaga mukadzi vachida kuitirwa mwana wozomuita hanzi wozomuitira zvihombe. Uyo murume atori bo. Mazuvano kune vakadzi vari kuita business rokuroorwa ikoko. Saka mukadzi uyo ngaite mwana kana akazoenda hake
Hey, yakarebesa. Okay, kana kunobvisirwa murume anosarawo nechanacho mutsa amainosa Blessing Mawire Nobet Chabeta Rufaro Kamanura Tinashe Gotora Tim Senior Tires pa show ground apo ndinonzi Peter Zulu manza aise kuda producer right ndinotenda mainzwa kajaya hanzi pane madzimai mazuano vari kutora rora se business anogona kunge arorwa nasi and achiziva kuti anongoda kamari chete, then after that otorowa marata kuwandirana ayo but iyo nyaya yekuwandirana yezvikamu zvinozouya asi tsika ide yechivanhu pakurorana inoti chii ndizvo baba Isabel nokuti nhasi uno mukoma kebe inini tikuziva kuti ndichafa ndorega kuendesa nochikoro here ndorega kutenga masofa ekupinda mumba here ndorega kutenga motokari zvakanakawo here ndichiti ndozviitirei kuti ndichafa handiregeri tagati netsika ino tofanira kugara mba makanaka, tofanira kutenga chikafu, tofanira kutenga hembe dzichipfeka nokuti ndozvinogara patiri. Tikatarisa kuti tichafa hatiite zvinhu. Uyu ngaangoroora munhu zvazviri setsika yagara iripo yekuroorana. Mukadzi uyo ngadzidze kuti kurorwa kana kusarorwa anoita mwana iye kana achimuda, even akabvisirwa kana asingade kuita mwana ngasaite, because ndiye anochembera and ndiye anoziva kurwadza kwelabor. Ndinonzi mama AJ kuHeathcliff. Baba Isabel, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, Mario, Varoya, Vadapiro, Mumba, ziri kuita kudiana, ziri kuita kunyanguta na nthawe zacho mbali wangu kota to 10 pa National FM. Nsiku ya chipiri chintapira kuti tapi Tuesday 28 April 2026 ni njemero wakanyemba bonzo pabodzi na Washington Marimira aka Bozongora. Tili monkati machirongo the hottest mid morning show in Zimbabwe. Tine chiziviso pano chiri kuti icho pane mwana mukomana anonzi Wesley P. Chadambura ane 14 years akapesera akakuonekwa musi wa 9 April 2026 kumarondera. Kubva ipapo haasati awanikwa, aedza kutsvagwa asi haasi kuonekwa. Kana pane vanenge vamuona, kana pane vanenge vamuziva, please ngavazivise mapurisa ari pedyo kana kungofona pa namba dzenhare dzinoti 0778 427 121 0778 427 121 0778 427 121. Yes, anonzi Wesley P. Chadambura, right, Wesley T. Chadambura mukomana ane 14 years akapesera akakuonekwa musi wa 9 April 2026 kumarondera. Haasati awanikwa. Kubva ipapo vabereki hama neshamwari vaedza kumutsvaga havasi kumuona. Mapurisa vakaziviswa kana pane anenge aona mukomana uyu, please ngavazivise mapurisa ari pedyo kana kungofona pa namba dzenhare dzinoti 0778 427 121 0778 427 121. Rubatsiro rwenyu rungatibatsirewo nesu nokuda kwekuti katatsvaga Wesley P. Chadambura. Paita munango pantedu. Hello. Hello, Bozo na KB. Mamuka seiko. Da, tiri nana meno imi. Maititi. Yes, ni maititi. Chapitira. Chapitira chiuti. Muri kupi Maititi? Apa ndichiri kumazoa zvangu. Magarisa kumazoa huko. Kotodiko tiko tungotsvaga mari. Aiwa ndizozo mari ngaitsvagwe. Aiwa ndizozo. Regedza ndipinde mune chiji chiri kupisa ichi. Right. Mwana anombotadza. Munoziva here kuti isusu vabereki pane patinofanirwa kugumira kuvana vedu tichirespect. Hazvina kunzi vana ndo vanorespect vabereki. Nekuti izvezvi zvimukatarisa amai ava vane zvakaroorwa. Yes. Mukwasha achati kudii?
kuti mangwana mwana akangokanganisa nzi kufana mai wako. Hey. Maona. Ende zvawakaita neighbor yako here. Usikanyari. Ende ndikukurudzira vanhu vari kuita kana wafunga kuzviita uri pamurume enda kumusha kwako. Nekuti zvinonyadzisa. Ichokwadi. Kana wafunga zvichifambika nekuti gozvaidi hakuna chinhu chinorwadza chekunyeperwa kuti uri kudiwa iwe usingadiwi sababa. Munoti wakazvidiscover iwo pamwango wakaperera munoti zvinoita bo. Aiwa hazviperi zvakanaka. Hazviperi zvakanaka kunyeperwa kwakaipa. Kana kuti kuchitwa kwakaipa. So mwana oita sei mwana komana akaedza kuzvibata hapana munhu wakataurira akangodhila nechikomba ari yega. Mwana zvaakatoita akagona nekuti kana wanga asingarespecti zvokuti vanopinza chikomba mumba mababa ava kunyange vasiri baba vake sekutaura pamboti wanzi pamwe ava ndo baba vacho but hatisati azviziva. Ungaunze chikomba hakuna zvakadaro mwana akagona but chawakazoita manje ndechekuzofikisa manje ndowakauraya mwana zvokuda kuti dakuona kuti achati kudii. Okay, saka otaura here kana akaiswa kumadziro akaiswa pakona mwana otaurira here vana sekuru even baba varipo kuti ndo zvandakaona amai vachiita. Maonera angu andiri kuona ndeyekuti mwana uyu ana tete akadzidza baba. Ndo ana tete vanogona kutaura nemuroora wavo kunyange padare. Kuti sinauraya edu kutaura zvakati. Sorry maititi network ameno zvayaita. Chikumbuka kuti makomedu wanako kanyimbo kamwe kanodiwa kana Samson Mataka pamwe chete kana Dr. Masvingo pa Glenora B pafatso. Ukadai unenge wavagonera kana jive nenge chiburwa ipapo. Right, match day number 10 Kasolaga Premier Soccer League. Ma fixtures avepo. Musi Friday 1 May 2026 kuchatamba ka Herenchos College versus Highlanders Kurufaro Stadium. Iboso ngaiwe yakagadzirira nokuda kwekuti ka Herenchos College haina kumira zvakanaka inogona kupamwa futi zvakaitwa neCaps United kuBarberfield Stadium. Saturday 2 May 2026 Agama FC versus FC Platinum kuwadzanai. Then Caps United versus Bulawayo Chiefs kurufaro. Hard Rock versus FC Hunters kuChawanda. ZPC Kariba versus Mozi kunyamunga. Sunday 3 May 2026 Ngezi Platinum Stars versus Manika Diamonds kuBaobab. Scotland FC versus Simba Bora kurufaro. Chicken Inn versus Dynamos kuBarberfield Stadium. Then Triangle United ichavina na Teo 1 kuGibo Stadium. Ndiyo kama fixtures ya match day number 10 Kasolaga Premier Soccer League. Paita munango pantedwe. Halo Chimuti. Halo, zvikusese. Mamuka seko mkoma wangu kana kuti makadiko zenyu. Tiripo makadiwo, aiwa, gukwe makanetsa sekuru makanetsa pako. Na manje uchiri kunetsa. Wasitopera sekuru. Ndakatota ukusungira kuti wabve koBulawayo. Ndanzaka wakukuruma uchikoti Aiwa. Veja takasungirirana. Amai wangu pane basa apa. Zvakaoma rume kachi muti chakutema. Tinotenda nerutsigiro rwamunotipa ndimi munopa kuti zviende mberi. Uchisumudze ichi. Thank you so very much. Murambe makadwa rume nyaya dzana mai dzinoshupa. Chokwadi kunguwa wena wakagara mumakumbo unenge watiwaonera. Inini hangu ngoti mukomano akanyanya kudhekta akamhanya. Okay. Inini zvandaita semwana ndaibva ndatora baba wangu ndowatipira. Okay. Ndowatsvagira kana mamonya kuti baba nguwa dzakati ende munopinda mumbamene. Mhanye munoona mai amendozviitika kuna mai kokundungunza patikita noizapo ungotsvake zvikunyepa baba opinda mumba vozvionera vega. Yes. Vanozvionera vega votangira pababa bodhira nyaya dzavo dzichingova pati mazana-zana ame vasingazivi kuti zviri kubva nekwandiri mwana. Okay.
ndiyo nzira yakanaka kuti ishorovheke, nokuti nyaya dzaname unotonziwa totanda bosoita ngozi. Aiwa, tiri kuzinzwa mukoma Alec Gweja, but auzive kuti baba ava vaizotsamwa kusvika papi pavaizosvika vachiona mudzimai wavo ane chikomba, wobuditsa chakati wosvika pakuraya munhu. Aiwa, chinoitika unoziva ka baba ndo akaroora mukadzi wavo vanopedza wega. Chikafanira ukatoona mai Kanyemba unotoriekta. Unotoriekta. Nzira yandatanga 1 iyoyo, nzira 1 yandatanga, ndine nzira yechitu imwe inoitwa chinyararire. Chinyararire yanga iri yei? Yechinyararire ndeyekuti baba ndoadaro ndovaudza kuti baba wazviona kuti ndozvichiitika babaka, nyararai hande pasi pemuti totaura zvatinoita, chobvondoka chega kumuchikombawo. Right. Tengogadzira chinyararire chikomba chopiswa chega, chezosvika uzotaura chega cheroriro kuti akomana ndozvandikaita nomudzimai munhu panext door. Central locking system. Ya, zvengobuda zvega futi, ndo imwe chinyararire futi iyoyo. Otanga kufambwa chikomba. Chotanga kufambwa hozi yese ndero tinyika ine matypes yakasiyana-siyana ka. Ndogona kufambwa kana urewo kuti unenge uchingoda kungogara mumvura. Okay, zvakakanganisika, mwana akaita fungira mwoyo rwendo rwembwa, panofanira kuitwa sei apa pazvasvika mukoma Gweja? Pazvasvika pazvinhu zvikatoporombeka kudhara handiti kwakutongochibvonzora mativi ese baba oziva, wokwana sekuru gobva aziva, bhozi zvikatokanganisika kudhara paisina kwakutongodya imbwa hono. Ngachibvondore. Yes, achibvondere zvitotangira ipapo. Kana kuri kunobhadhara achataurirana nababa wake pakunobhadhara kuti ndo zvakaitika. Ya, pakaipa nokuti bhozi yadeuka Kakanyemba. Asi tiri kungoti nhaye madzimai, kana sezvataura mai titi, kana unoti uchiri kuda kuita matimu ebhora, siya pamusha unozviitira wega kuita matimu yako ebhora. Dai akangobva pamusha ipapo mudzimai akaenda zvake, unosasana. Baba ndikundikane nemi maita mutete rigendende kune vamwe pandinowana hopfu oenda iko. Vana Kwekwe United vana masvingo wakarelegate kwavani. Ndizvozvo, vosi zvinozokonzeresa ngozi one mwana, ende ndiwo akatokonzeresa kufa kwemwana uyu. Zvakatarisa ndiwo kutsamwa. Ya, pakaipa. Regai tinzwa kuti vamwe vanoti kudini mukoma Alec Gweja. Nai kandotenda regai ndimboti turu timu Mashashi. Okay. Ndida kungoti kuna mai Pittsburgh, Gogompofu, mai Nosta, Langton Shingoma, Baba Simba, London Bridge ngaipe Mr. Intelligent Beren Madzivanzira, tichaona makuerere na Legesa Mogwaya, ndozoda pafama pa Armando Stanford Chinyama, Patrick Chipanda, ndozoda zvekare ngoni dzashe makuwaza pa Deotapo, wakadiko na hanzvadzi dzangu mai Jacob Kadzomba, mudide wasekumude kwa Chimutondo yese pamhonda dzidza Chimutondo. Ndida kuti munditire kuna vanhu vatatu vanoti takavira mhonda. Ani? Takavira mhonda. Foni yenyu dzokorera zvakare? Kuna takavira mhonda. Takawira mhonda. London British ngaipe. London British ngaipe. Edmo Mukombe. Edmo Mukwembe. Po rikiti vu. Nezuro vazhinji vakashamisika ka pachibuda kamashoko akabudiswa ka neZimbabwe Football Association ZIFA vachiannounce kuti Marian Marinika anovaka aive head coach weZimbabwe senior men's national team aresigna achiti iye hachakwanisika kuramba ari head coach wema Warriors. So ZIFA iri kuti yakatambira ka resignation letter uye vakatenda coach Marinika nebasa rakaita ka kuma Warriors. Zvakadaro Kaitano Tembo ndiye appoint wa interim head coach anditika achakwanisa ka kuleader timu yema Warriors pa upcoming Unity Cup assignment ichatambirwa ka ku United Kingdom. Kaitano Tembo anenge achibatsirwa kana make sure Chiragwi ndiye ka appoint waka assistant coach. Ndo mamiriro ka azvakaita nangoti ningototuru ntsiku yari nono mukati machirongwa achino ka cha sports check pa National FM. Idine mara ndinezwi. Mati? Mara
Vakutaura kuti kudini nhasi? Zaura kuti ngadede. Mwana akagona. Kozi akaita zvokuza baba vaizouraya obva hanzi ndiye aurayisa. Iye akagona kupedzisira ramuchinyararire nechipomba chaamai vake havazi baba vake. Vanhu vasambonyepota hanzi ndibaba vake, havazi baba vake avo. Chikomba chaamai chapinda mumababa vake. Asi chikomba chaamai ndibaba. Aiwa chizi baba ini chikomba chaamai ndibaba kana varamba ana amai tigara kwavo baba tigara kwavo. Kwete kuti vatigara pamba hwari. Achizi chikomba chaamai ndibaba ndoti ndaona amai angu vane inini nosaundora ndine chikomba mababa vake zvonzi hanzi baba vake. Pagita sei? But amai vaedza kuita sei kupinza chikomba mumba? Ndokutokanganisa kwate ikoko. Amai havakutongonyara kuti vauraya muzukuru vaakunyara kuenda kunhamo. Ngavaende kunhamo. Saka mwana oita sei nekuti amai havasi kutaura naye? Mwana ngauzara sekura ndosidza amai vake nyaya yakaitika kuti pakaitika zvakati saka muchiona sisonyi wakagumbuka. Handisi kuziva kuti ndoudza baba here ndodii. Asi iye ngauzara sekuru ndova vanhu vakanaka panyaya. Okay. Sekuru pamuri kuona sisonyi asikuya kunhamo muzukuru wavo. Pakadai neni mwana handisi kuzoviga kuti saivo vauya pano. Amai vanoenderwa nazvadzi dzavo vozouya panhamo. Alright. Kozoti kabhegi apo. Kabhegi akamuridza akaenda nako here paka here. Kabhegi kakasava nemazisawira. Aiwa vaifana kukakanda munhu ndingatakose. Vaifana kuita sei? Kukakanda muguvaka. Kuti mabasa ake aende nawo. Achienda kupi ko anoda kuzosara vachibatsirwa? Vada kusara vachibatsirika chiiko. Zvetinotaura ndanzi ukasingapararire kukombi ukaona muri mari kungotamba zvisasaira mususpect. Ndovarume ivava. Bye-bye my nose. Hapana baba ezvizviri ndinokuteva kupikwana chii. Chiko? Chiko chakadaro nezvino ndakaona mabhanka investment. Kupi? Kutauri. Makaziva sei kuti ndiye mabhampa? Ndakaona akapfeka chigazari ndikangoti ziye. Bamba yamakenosa. Baba ayeniwo baba. Vaita basa. Vainosa. Motivational quote of the day tiri kuipasiwa kana coach Brian Ngosi ari kuti para chinhu chimwecho chimpasa kuti ukhale uchisekerera kana chiri rini chimwecho chiraitika kare chinkhoza chiri chinthu chaudatira pabzvinhu bzauri kunyanganira kakuita chinkupasa kuti ukhale na nkhumbusira. Para chinthu chimwecho chinkupasa kuti ukhale uchisekerera kana chiri rini chimwecho chaudaita kare chinkhoza chiri chinthu chaudatira pabzvinhu bzauri kunyanganira kakuita chinkupasa kakuti ukhale na nkhumbusira. There is always something to be grateful about. If it is not what you have done, it is what you put in your plans that should make you remain hopeful. There is always something to be grateful about. If it is not what you have done, it is what you put it in your plans that should make you remain hopeful. Pane chinhu chinogara chichikufadza nguva nenguva kana chisiri chinhu chawakaita kare chinogona chiri chinhu chawakaisa pazvirongwa zvauri kutarisira kakuita. Pane chinhu chinogara chichikufadza nguva nenguva kana chisiri chinhu chawakaita kare chinogona chiri chinhu chawakaisa pazvirongwa zvauri kutarisira kakuita muupenyu. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna coach Brian Ngosi. Nangoti nikoti oturu mukati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM. Sabuku hanzi chengetai taero pahoya vekepekepe. Sabuku chengetai taero pahoya vekepekepe. Vakachibata chemoti vachada kukubata munobatika sei? Icho kwadi muri Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba yangu isina chipomero, namba isinganyadzise. Iyi namba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday. Po, rikiti, vu. Tosangana mangwana. Sorry na General Shereni mamuka sei bakasera sei uko.